And when we are looking at what's happening, what would you say is the key driver for children to be sexually exploited? The key driver is poverty. Poverty is a key driver, because you will find that in many urban this child sexual exploitation is very popular in poverty-stricken areas. Maybe others might actually not know because they are very privileged, but there are those that live on the other side, and poverty has pushed them to also engage in early sexual activities. And then we've got the issue of child-headed families. Actually, yes, child-headed families and poverty, they go hand in hand. Because of child-headed families, there are many child-headed families out there in these different areas. And these have also pushed child sexual exploitation, because many of them are young, and they are finding themselves having to be the breadwinner within the family. That also just in itself then pushes them to engage in many sexual activities. That also pushes them to find ways to be able to sustain the family that they are heading. Ndoda kumboya Emma kwauri kuti umbotitsanangurira as a community champion mumanharaunda umu timbonzwa macases amati masangana nawo ari kupindana nevana takatarisana nenyaya yedu ye-child sexual exploitation. Vana vari kusangana nema-challenges akawanda vari kuita sex week vari vana vadiki. Anogona kurohwa ari kubhawa, kana kurohwa vari kwavanenge vari vakaungana, kwavanenge vachiita vanoita ma-sex game ekuti vanogona kunge vachichinjana, vanogona kunge vari 5 murumu. Sex work yatova sex work vamwe vanogara vari 5 vasikana, because ma-16 years 15 years havasi kukwanisa kunge achizvirendera imba ari 1 yekuti aite sei achigara. Saka vanogara vakaita kagurupu vachisheyana vachizobatirana kubhadhara mari dzemarenzi dzedzi. Saka ipapo manje ndopakuzopedzisira vakurwa vachitorerana mhene dzavo dzedzi, vanopedzisira vakurwa. Saka dzimwe nguva unokwanisa kutofonerwa usiku uchiudzwa kunzi uyai mune zviri kunuku. Mwana aita vana vaita sei varovana, kune tuma-sex worker tudiki twarovana. Saka unofamba navo usiku, dzimwe navo kuenda navo polisi, kana munhu achina tori muhombe tinokwanisa dzimwe wototosvika pakutosungisa vanhu vachona vanenge vaita zvipi, vanenge vaita izvozvo.